yapapi nyaya nyaya kutaura chokwadi mudzimba musikurarika chiri kuitika mukomana ari kuuya koba ada kutouraya inini nemusikana saka kutorara chako chaiko mudzimba hamusi kutorarika kune musikana anenge achiti wakandifumura wakabvumirei kutsiga dare kuti muende kunoripa kwandiriwo ini ndechinzi uruda kuonesa uda kuzvitangoone mari unopinda imba yakwabamunini sei saka masodzokera kuvakuru vakati Ngozi moiripa sei aiti Ngozi yakanga yataura ikati ini ndoda mombe 10 yatoda mombe 10 ne$500 pamusoro negrosaro rakazonyorwawo rekupochi mai vemusikana iyo saka isusu zvinhu zvedu taunganidza zvinhu zvedu kunovari kuti tungamiriro wakoma wedu vane mabatiro awaita ekuti anga asikafadzi munhu wese mune Zimbabwe taona mukana kuti titsanangurirwe kati tanga tisangane naMichael Mutize kunova kufamily kukuitika zvese zvakatitaura izvi panyaya yeNgozi yanga iripo saka timbotitsanangurirawo kuti zvakamenyadzofamba sei uye zvemahapapi izvezvizvi nenyaya yacho chekutanga ndinoti pakufamba kuti tisvike panapa tikwanise kubatsirwa nemunhu waMwari tinenge vakatidirectawo tikasvikawo panapa so zvadaro munhu waMwari akatibatsira akatiti chekutanga tisati mhanya kuenda kumberi mudzimu wenyu wakatsipikwa nemunhu akauraya munhu saka hatina chataiomberera chichitambirwa zvikagadziriswa izvozvo zvikapera samudzimu wakabva watanga kutoshanda kutanga kuti ukakumbirirawo zvoda kukumbirira zvinhu zvaidi zvaifamba zvakanaka saka chii chakanyatsoitika kumunhu akapondwa munhu uyu ranga riri girlfriend remukoma wangu asari mwana wekwabamiri ranga riri girlfriend rake akaenda naro kugomo akanorara naro apedza kudaro variuraya vakabvisa mapatsi ese maziso musoro nezvivharangozi mazamu vese akatora saka asi pane chinoratidza here kuti munhu ane bhizinesi rekufamba nezvaakatorera zvisizvo hongu bhizinesi ranga riripo but so far handichaziva hangu kuti aapapi nyaya yekuti tatakanziva kuti kapedza kuripa zvinhu zvake zvaakudzika saka Ngozi iyi payakabuda sekuru vakakuti munoiripa sei sekuru ekutanga wekuchipinge vanonzi Sawe wakatiti isusu unganzai mari dzenyu tiuye tinotora mapfupa tiende kunoripa zvadaro mukomana yokuuraya munhu akabva mhanya kuenda kugomo unotora mapfupa yabva mapisa vaenda nomaweredza naZambezi zvadaro paakamatora musikana airwara kati zino musikana aibudirwa wacho kuti ndaigara naye airwara svika taifamba tichiuya pano tichibatsirwa kusvikira sekuru weSawe wataura kuti hana masawa handichaona zvakanaka mabhonzo achinjwa nyaya yeda isina kwaichaenda asi ndichaya kunongotakura mweya zvakadaro vazhinji vakapokana nazvo vakati manje hazvizoite regai timbofambawo timboenda unonzwawo kumwe ndopatakawewo panapa saka panapa makaya panapa ndimakaona mbiya ingechitaurwa makaona zvinhu zvichitotakurwa maitikira kubva pakatanga pakauraya munhu kusvika pazviri nhasi zvese zvinobuda saka masodzokera kuvakuru vakati Ngozi moiripa sei aiti Ngozi yakanga yataura ikati ini ndoda mombe 10 yatoda mombe 10 ne$500 pamusoro
negrosa rakazonyorwawo rekuposhi mai vemusikana iyo. Saka isusu zvinhu zvedu taunganidza zvinhu zvedu kunovari kuti tungamiriro wakoma wedu vane mabatiro awaita ekuti anga asikafadzi munhu wese. Saka zvadaro pakuda kuchiti tichikwanisa kuchifamba nefasta kuti tiende unotora sekuru weuku kuti tikwanise kuripa zvakabva zvatinonozi maribva dzadzisungwa nemukomana achichawanisha kusvika vamwe takazotengesa mombe mota mastendi tachiunganidza mari yedu tichibva taudzwa date tikubuda musa wakati tichibva tadzokawo kunoku sezvo kunoku ndo kwatinonamatirawo futi kupi nenyaya yekuburikidza nekushandirwa kwatakaita tauyawo kuno kuti kavatarirwa ishi ndo nhau iripo tapadhuze nekuenda kunoripa chavakati kuenda munoenda asi ndakuchengera iwewe nemukomana kureva inini nemusikana kosi taigara tiranga tiri true zvichireva kuti vanhu hama dzedu dzatimukira kumuka kwandiri kutaura kuda kuurayiwa iwo wakati ndiri kukwanisa kusumuka ende ndasumuka ndikuperekedza imimi asi kana ndapiwa mukana wekuti nditaurewo ndinodi hangu ndinotaura mukomana mukuru wefamily medu isusu ndiye akatendera mambo kuti wapinde mumusha kuti wapinde mumusha taakumusha kwacho wanga wakumuharasa futi wakuti vamwe vachiti ndauya nen'anga yangu but zvinhu zvakatoitwa aripo futi mukoma mukuru saka taakumusha zvakabva zvatanga kuzonetsanetsawo sviko mambo wati ina ndichazvikwanisa ndakudzokera yangu kuharare wakadzoka neshamwari yangu vadzoka kudaro isusu vatapinda murodhi kuenda kunoripa kuchipingi takaripa zveshuwa zvakafamba zvakanaka asi pakazodzoka koita challenge musikana anganzi anofanira kugara kuno kuitira kuti abviswe mhepo yese yangu arudzidzira kuroya vese ari kuda kukanira zvinhu pane musikana zvisaitike vanhu vakaitawo nharo musikana aende kumusha asvika mumusha musikana kumanheru kwacho hapana uratika pamba aita sei b aitumira vanhu vake vekuti wabe musikana wamuponda vachibva wati makuseni achibva vachimuendesa kurumu wake kukotwa asvika kukotwa vaangoswera day 1 rechi 2 kuchibva kwakarara chikwambo chichitaura kuti chikwambo chababa wenyu ndoda kuripa inova nhau yakaprofitwa futi namambo panapa chikwambo nda kuti chida kuprofitwa chida kuripwa sei chikwambo maripirwo acho handina kuzokwanisa kuzozvibvunza kuti chida kuripwa sei semunhu andava neshungu wokuti ndakabviguridza mari yangu yakawanda vanhu vakundita rafu ndakuita kunge ndikuita zvinhu zvangu ndega saka handina kuzokwanisa hangu kubvunza kuti zviri kufamba sei chii chiri kuitika handina kuzokwanisa kuzovabvunza saka izvozvi zvakamira sei yapapi nyaya iyi kutaura chokwadi mudzimba hamusi kurarika chii chiri kuitika mukomana ari kuuya koba aroda kutouraya inini nemusikana saka kutorara chako chaiko mudzimba hamusi kutorarika kune musikana anenge achiti wakandifumura vakabvumirei kutsiga dare kuti muende kunoripa kwandiriwo ini ndechinzi uruda kuonesa uda kuzvitangoone mari unopinda imba yekwababa munini sei wazojambirirei kupinda saka nhau iyoyo yakaoma haisi easy ba yakarema wese vari kutaurawo zvekuti ngozi yakanzi inoiswa pambudzi pahuku manyepo awo ekuti dzimwe dzenguva munhu kana ane twake anosvika kuti anobatirwa papi ko pamwe kubatirwa muchironga zvambukuronga iye ari kupomerwa uyu ane here zvaari kucontributawo haana zvaari kutoita ende kana tichida kutomuona tinotoudzawo chifi mutoko asi chifi mutoko wacho futi wava kusaidhi rimwe chete vari kudyaise mari yemufu saka hapana nyaya yamafambiro ainoita haina mafambiro ainoita iwo wava kuti haana kuuraya mufu neyacho inenge ichidetsera pakuti inenge isina evidence
yakadestroyiwa evidence saka anopedzisira zvangozvipomerwa ari kupomerwa zvakati saka izvizvi mangomirawo kuti ngoziyo chikwambo chikutaura ichi nechikwambo chiguye vamwe pachinyaya yechikwambo ichocho takanzi tichifambawo tikwanise kupedzawo dambudziko riri pamwana asi nhau iri kudzoka yaitika mari yekuti tikwanise kufamba naye. Ukama hwenyu nemunhu ari kubudirira nemusikana wakamira sei? Tiri hanzvadzi nehanzvadzi asi iye ndiwokwaba nini ndirokwaba Ngozi. But Ngozi mukutaura kwayo pane zvayati yaitawo here kana kuuraya munhu kana kuda sei kana ichingotaura? Yaitouraya, dzata kwese yaiuraya. Yaiuraya kuwana kwaba nini ikokoko kwayanga iri kushandisirwa ropa iko. Yaiuraya zvekuti pawiki taigona kuvhushirana wana 9. Svikawo takazokoti hachazvikwanisoko. Yaiuraya. Wana 9? Svika yazomira ikati handichauraya chindiri pai. Asi mukaona anenge afa ndipi. Saka B anga ari kufaitira kuda kudonhedza vanhu bhozi zvikwambo zvake zvakudaro. Nyoka dzake dzakudaro. Saka ropa raari kuda racho ruda kubva kuno musikana neni. Tiso handikuonesa. Pakaipa. Zvinhu zvakaitika rini izvo? Zvokuuraya kwemunhu. Zvokuuraya kwemunhu ngatingoti pane 15 years. Pane 15 years. Saka kubva 15 years papa ndo papa chingofowana moti magona kuviga vanhu 9 pawiki. Yakatombobuda kumashure chaiko gore rakapera. Ikakarara ikati ida kuripwa asi vakuru vedu navamwe madzibambo vedu vanga vakabatawo. Waivhwa wazviramba wabva wazvidzima waivhwa wazviramba. Saka pakazopera kufowa vabereki vedu madhara edu ese ndokwa patanga kusumuka nyaya. Isusu wacho isusu muzera mudiki yacho vanhu vacho havachabatani. Mwakutoonde zviko mwarutoonde zviko mwakutowana mari asi mari yavanhu vanenge vainadzo. Pakaipa. Alright. Mungade kutaura kuti I think ndanzwa side renyu restory. Kuti mungade kutaura kuti chii muri weZimbabwe munari kuona wari kuteerera. Nini muri weZimbabwe ndinoti nini munhu angourayiweba. Munhu aurayiweba ngoku. Vanhu ngatishandei. Tikwanise kuriritira mhuri dzedu kwete kuuraya vanhu ba. Mari yeropa hauna kuona kusvika nayo ba. Uyezve muri weZimbabwe kana tichikwanisa kubatsirawo mukomana ari kurwisa izvezvi zvekuda kutouraya chaiko chaiko kuna Tsitsi Mutize naMike Mutize ndo vanhu vakatariswa izvezvi so zvekuti kana mudzimba macho hamusi kutorarika ndo zvandinotaura pamberi pemhuri yeZimbabwe. Akutendai ngoro akutendai nenguva yenyu yamasiya zvanga muchiita makaya panapa pa DJ Sparks. Hamandi matikupedzise. Saka muri Zimbabwe ndo nyaya yacho maitika yakaita ndada kuti mungonzwisisewo zvakaitika so that munoyasoziva nyaya dzacho mafambiro adzinenge dzichiitika nezviri kuzoitika. Ada kutendai mukuru nenguva yenyu yamasiya zvanga muchiita makauya kuti mutitsanangure muri Zimbabwe iziye bhozi nyaya iri kuitika kumhuri kwenyu haisisiri nyaya yekuti tingati haizikanwa. Inyaya yakuzikanwa nemhuri yese. Saka tingonzwawo side renyu, tingonzwawo side ramambo because pamba pachitaurwa zvakasiyana siyana ndati zvingove pachena zvingove clear zvingove neclarity yekuti zvakafamba so zvokufamba so. Ndinotenda kuti semhuri muchatsvaga way yekuti musolve nyaya iyi zvisina kuurayana zvisina chii zvokuti mungove nekuwirirana nekunzwanana zvakanaka. So I'm in Zimbabwe. Thanks for watching. If you tune ku YouTube, please don't forget to subscribe. If you tune ku Facebook, please don't forget to follow us. And to follow my all platforms. It is the DJ Sparks ZW. But before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. So you should open your Amen.